Ndinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kutaura pamusoro pekuteura nokupira. Tinoda kutarisa kuti kana tichiteura tiri kuita sei, kana tichipira tiri kuita sei. Tinoda kutarisa zvekare kuti kana takuteura tichinoteura doro tinoteura sei. Kupira inzwi rinosanganisira zvinhu zvakawanda zvatingava tiri kuita. Patinenge tichikanda fodya pasi, tiri kupira. Patinenge tichiteura doro, tiri kupira. Patinenge tichidira mombe doro, tiri kupira. Kupira kudana dare revadzimu. Tinenge tichikumbira kuti dare revadzimu rimboungana timbochema tiri mberi kwedare revadzimu. Saka dare revadzimu rinodanwa nenzira dzakasiyana-siyana. Vamwe vanoridana nemafembo, vamwe vanoridana nedoro. Tikawirwa nezvinenge zvichitinetsa mukati meupenyu, tinogona kuti ngatibikei doro munyama upfuure. Patiri kubika doro paya, tiri kutodana dare revadzimu kuti riungane rinzwewo zvichemo zvedu. Asi dare iri kuti riungane tikwidze nyaya yedu kudare, tinenge tichikwidza nemukombe, nekuti pachivanhu chedu chero takagara dare repamusha, nyaya inokwidzwa ichitanga kubva kumudiki kusvika kumukuru. Ndizvo zvimwezvo kana takudana dare, tinogona kuridana dare nemafembo, tigotangazve kuti ngazvibve kumudiki zvichienda kumukuru, nekuti tinenge tine davire yokuti pataungana tichinodana dare, kana kuti pandagara ndinodana dare, dare revadzimu rinobva raungana. Saka tiri kuti zvizhinji zvatinoita pano pasi pano panyika tinenge tichida kuzivisa dare revadzimu. Pachivanhu chedu hatitendi kuti afa arova, hatitendi kuti afa hapachina zvaanoziva. Ndosaka tichizivisa dare rekumusoro, nekuti tinotenda kana kuti munhu kana achinge afa anodzoka zvekare semudzimu, anorarama zvekare semudzimu. Saka kana tichiti munhu ari kurarama semudzimu achiona achitungamira zvatiri kuita, tine kodzero yokumuzivisa, tine kodzero yokuzivisa dare iroro kuti pano tava kuda kufamba takadai, kana kuti tinokumbira zvakati, nekuti tinenge tichiti vari kurarama asi vave vadzimu vedu. Zvakangofanana nekuwana baba pamba, wakuda kufamba rwendo, unotonogara pasi woti baba ndambofunga kufamba ndakadai. Ndozvatinoita kana tichipira. Asi dare iri haringonzi dare nje, rakangofanana nekugara nababa pasi. Idare rakakosha, ridare idare rinoyera. Kana tichipira tinenge tapinda mudare rinoyera. Zvinoyera mukati mechitema tinozvikumikidza nefodya, mafembo kana kuti nedoro, kutaridza kuti zvatava kuita izvi zvinoyera. Saka tati kana tichipira zvese zvatingava tichiita, tichikanda fodya pasi, tichiita zvakasiyana siyana, tichidira mombe, tichiita zvakasiyana siyana zvatingaita pachitema, tiri kupira. Kupira kuunganidza dare revadzimu. Kana tikaunganidza dare revadzimu vedu, tikati midzimu iungane inzwe zvatiri kuda kutaura, ndiko kwatinoti pachivanhu kupira. Kana tiri kuteura, tati kuteura zvekare kupira, nekuti tiri kuunganidza zvekare dare revadzimu. Kana tichinge takuteura, tinoteura nedoro. Tinobikira midzimu yedu doro. Tinobikira vadzimu vedu doro. Kuri kuteura. Tinenge tine zvatinenge tichida kuchema. Tinenge tine zvatinenge tichida kutenda. Zvakawanda zvatingabikira doro. Asi tinenge takutonodana dare tinenge tichipira kana tiri kuteura nekuti takudana dare renyika dzimu ritinzwe pane zvatinenge tiri kuda kutaura. Saka kana tichiteura tinozvifambisa sei? Regai titarise kuti tinoteura sei. Asi chakakosha ndechekuti kuteura hakusi kwemunhu uya ane midzimu kati ane mudzimu chete. Munhu chero asina mudzimu anokwanisa kubikira midzimu kana kuti vadzimu doro agoteura zvakanaka. Mukombe haungobatwi nemunhu anoti ndiri mugari. Saka kuteura hakunei nokuti ndinosvikirwa kana handisvikirwi. Itsika dzedu vatema kuteura kubika doro tichiudza vari nyika dzimu. Saka kuteura tinenge takudira doro pasi. Muteuro unoenda nedoro. Kana pasina doro tinokwanisa hedu kungopira semapiriro atinoita kana kukumbirira kana pasina doro. Asi kana paita doro tinenge takuisa muteuro. Ndicho chikamu chikuru pachivanhu. Ngatichiona kuti kana tichiteura tinoteura sei. Kana tichinge takuda kuteura, chatinotanga kusunidza kumberi inhaurwa yemafembo. Tine machira edu aya atinawo, saka hari yega yega yatiri kuona pano inenge ichienderana nemafuko kuti kana iri hari yana sekuru tinengewo tine fuko rana sekuru, hari yana mbuya yoenderana nefuko ratenge tinaro, hari vemashavi yoenderanawo e, nefuko ratinaro. Mbereko hatiwanzi kuita mafuko embereko, ndosaka muchiona kuti tinogona kusiya patei takuda kuzonosuma mbereko, tinongonozonongonotaura asi hari inenge iripo nokuti vanobatawo dare nesuwo. Patinenge takukanda mafembo pafuko, nokuti pafuko hapasipo panoteurirwa doro, doro rinoteurirwa uko. Kana muri muchirungu tinoona kuti e, tine yatingati flow pachirungu iyi. Saka isu kuti tinyatsoteura zvakanaka takaisa zvakaita zvikomba nevhu iri kuti patinoteura doro rinonozenga muchikomba ichocho rogaramo, kuti patinoita mutambo doro iroro ringe riripo, harimanyi richienda rozosangana sangana. Doro ratinoteura apa rinoenda muchikomba ichochi chatakagadzira nevhu ichi, doro ratinoteura apa rinoenda umu. Ndosaka umwe neumwe muzvikomba mune doro ratateura. Saka tati kana tava pamafuko apa apa tinozototaura nemazita kuti vana sekuru vese vekwaMakoni varanyati varere pasi, ndini Stuart mwana waTamburai, hevanizve shoko randataura iro. Eh, Tamburai, tora hero shoko wonoudza baba vako vaMvochoma. Mvochoma ndiwezve wakabvayo kwaRusape ukarwa nevaNgezi ukakurira. Hero shoko, chitorazve udze baba vako vaChingaira. Tinenge tichitaura mazita emadzibambo edu tichienda neshoko, tichienda neshoko kusvika patinenge tisingachaziviwo, toti ngazviende neukuru hwazvo zvisawana anoti tanyenyeredzwa. Matare ari kumusoro motisvitsirawo kuna Musikavanhu. Mhamba yenyu iyo tava kunoiteura. Tadaro ndobva tozobata mukombe. Tabata mukombe tonyika. Hey, hekanizve vaira nyati tinenge tichitenderedza mukombe pahari. Hey, vaira nyati hero tati doro renyuzve mutonhonze pahuro. Ave manake mukati mehupenyu. Jambwa minyama zvibvepo. Taurai zve vaera nyati hero. Chipananai zve mukombe uyu noukuru hwenyu. Pasawana anoti ndanyenyeredzwa. Hekani waro tamburai. Unenge wakutaura ndokunonzi kuteura uchitaurazve mashoko ezvauri kuchema kati zvawabikira doro. Saka panoita sepane kakudzokorora kana tiri pakuteura. Ndiwo unonzi muteuro pachivanhu. Kuteura ndiko kunonzi kuteura. Kana chidai tinoti doro ndiwo munamato mukuru, fodya ndiwo munamato mukuru. Zvinhu izvozvo zvinodyidzana pachivanhu. Saka pachivanhu kana tichiti tiri kuteura tiri kutaura nhau yedoro ratinge tichiteura kudai tichiudza vari nyika dzimu kuti vatiriritire vatichengete kana vanga varivo vati ndoda kuti mubike doro pamusoro pezvakare zvakati tinenge tichivaudza kuti doro renyu riya ramakati tibike pamusoro pezvakati ndiro riri takuriteurira kwamuri imi ndimunoziva mafambiro azvinoita kunyika dzimu ndokunonzi kuteura kana zvinzi mune urwere hunenge hurimo wanzi ubikirwe pabikwe doro kuti murwere anake tenda kuvaudza kuti doro iri zve ratabika tarisai mukati memusha mune urwere hurimo zvino makati pabikwe doro kuti murwere anaye tabika doro iri ngatichionazve murwere achiita zvakanaka ndiyo inenge iri nhaurwa yekuteura saka tabva apa panana sekuru takuenda kwana mbuya tinoita zvimwezvo nefodya yedu toisa pamafuko pama taisa fodya pamafuko tovaudza kuti hari yavo iyo handiti eh, tiri kuvadaro nokuti vari mudare redu ratinaro kana vamwe vanobudirwa nasekuru vanobudirwa futi nambuya munenge makuvaudza kuti vadyidzane kana pamwe muchitoteura nasekuru muti mutiudzirewo vana mbuya asi muchizosvika futi pana mbuya moti ndo shoko ratinaro mukati memusha vana mbuya tati tise hari yenyu iyo mutsigire mudare rana sekuru rana nyati imi wana nhingi tati hatikusiyei takupaiwo hari yenyu semagariro amunoita mumataranyika dzimu imi ndimunoziva magarisirano amunoita ndo paunenge uchinoteura doro rambuya hari dzimwe zhinji idzi ndedzevanhu vanogara mumatare vatenge titi musagarira kure asi nhaurwa hombe inenge iri panana sekuru ndo panenge pane nhaurwa yakakura ava vamwe ava vanhu vari kukoka kuti vasagarira kure pamutambo wedu vasazoti a ah, vakaita zvinhu zvavo vega ndosaka tine dzimwe hari dzatinenge tinadzo hatina watinenge tichisiya vana sekuru tinotovaudzawo kuti tine hari dzatinadzo dzakasiyana siyana dzevamwe vatiri kukokawo mumutambo wataita saka tiri kuti hari yega yega inosumiwa kuvene vayo yapedza kusumiwa kuvene vayo yobva yateurwa vanobva vapiwa mukombe wavo mukombe hautonozari zvekutozadza mukombe kana tichiteura tinochera mukombe wechirango tobva toteura mukombe uya tichiti ndiwo mukombe wenyu uyu vana sekuru ndozvinoitwa kana tichiteura toenda pane imwe hari tosuma toteura toenda pane imwe hari tosuma toteura tozopedzera hari yemashavi hari yemashavi ndiyo inopedzisira pega pega panoitwa chivanhu tobva tasuma kumashavi tobva tateura tikadaro tinenge tichiti tinenge tapedza kuteura kana tapedza kuteura zvino chasara inhau yebira. Kana takutaura zvebira tava kutaura zvemutambo unoitwa mushure mekuteura. Tapedza zvedu kuteura, tati kuteura tinoteura zuva risati rabuda. Zvino vanhu vanozosara kusvika tinenge tatopedza kuteura. Nhau inenge yavapo zvino ndeyekumwa doro tichifara, tichiridza ngoma, tichiridza mbira. Ndo zvinenge zvasara. Asi hazvirevi kuti tinoita zvinhu zvisina gwara. Tine doro ratinogona kutanga tichipa vanhu vachingonwa kuri kuti nguva ifambe. Tozosvika nguva dzinenge dzakuenda panguva yatinge takamirira. Vamwe vanotamba mabira andoziva mapira mazhinji anotambwa kwavira, asi vamwe vanogona kuita zvavo kuchiri kwakachena. Zvino nhau inenge iripo apa ndeyekuti kune doro rinotanga kubuda rinopiwa vanhu tisati tapinda mumutambo chaiwo chaiwo, nokuti kana chiti mutambo chaiwo chaiwo tiri kuti apo panozobuda mudzimu, kana mudzimu uri mudzimu unobuda, kana kuri munhu ari kuridzirwa kuti mudzimu unotanga kubuda, takuenda ipo chaipo chaipo. Kune doro rinotanga kunwiwa vanhu vari panze vasati vapinda mumba, vachinwa vachifara zvavo vachiita nyaya, vamwe vari mumbawo vashoma shoma, vamwe vachiridza ngoma. Tozoti takupinda mumutambo chaiwo chaiwo, ndipo patinenge toshandisa hari dziya dzatinenge tapira nadzo, dzatinenge tateura, ndipo padzinoshanda. Pakuchirohwa ngoma, ngoma inenge yakurohwa apa, vanhu vanenge vakunwa hari dziya dzatateura, ndo padzinenge dzochishanda. Vazhinji zhinji ndakaona vachitanga nehari yamunenge mapedzisira kupira. Tati tinopedzisira kupira mashavi. Kana tapedzisira kupira mashavi, ndiyo hari yatinotanga nayo, tozopedzisira nehari yana sekuru yatinofungidzira kuti panobuda sekuru, kana vari sekuru vatinge tabikira doro, hari yavo vanonzi hari yenyu iyi. Saka hatitangi tichitanwa hari yana sekuru, ndiyo inopedzisira panobuda mudzimu wasekuru. Kana uchibuda zvonzi vasekuru, hari yenyu iyi, mukombe wenyu uyu. Ndiko kuita kwechitema, tichipira tichiteura. Zvadaro hazvo, sekuru vanobvunzwa, kana vari mbuya vanobvunzwa, zvafamba zvakanaka here, pane charesveka here? Mudzimu unotaura, kana uri mudzimu unobuda uchitaura, waenda zvawo, bira ringaenderera mberi, nekuti kana pari pabira tinoti doro rinobikwa rinenge rakawanda, hariperi. Ndiko kuteura nekupira kwechitema. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni.